aiwa ndichida kutendai mhuri yezimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa ndichida kutenda zvakanyanya nevese vanoramba vachisapota, vanoshare mavidheos edu, vanolaika nevakasubscribe. Ndichida kukurudzira umwe munhu asati asubscribe on this YouTube channel. I can ask you kuti aiwa chekumirira hapana, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also ndichida kutenda zvakanyanya vasawira vedu vatinofamba navo kwese kwatinoenda, ivo veFit and Go ndo vanotigadzira suspension yemotikari. Also vanoita basa kutengesa maspares, masuspension parts emotikari. So hapana chikonzero chekufamba nemotikari isina kusimba suspension. Iye sawira mukuru weFit and Go aripo. Nhasi ndakagara namukoma wandakagara nawo, tinoda kuti tinge tinokurukura. Chandoziva ndechekuti munowaziva izwi ravo, makamborinzwa, asi munhu munogona manga musati mamuona kana kumuziva. So murume watinaye pazuva ranhasi watiri kurukura naye, trust me, izwi rake makamborinzwa. Mukoma makasimba here? Tiripo makadiwa mukoma. Tiri nani. Aiwa tinokutendai nekuva nesu nhasi pano paSaint TV. Chekutanga mukoma ka ndechekuti vanhu vangada kutanga kuziva kuti munhu watiri kunzi tinomuziva, munhu watiri kunzi takambomunzwa ndiani uye takamunzwa kupi? Alright. Inini ndonzi Emran. Repachitupa ndonzi Godfrey Davi. Alright. Anonyanya kundiziva anoziva nchimba masongs eDNA. Alright, chimbobva mauro ka intro muwaratidze kuti ndekapi kasong kacho. Uzichairo arirarambe pasina mitsi yaro, Tinashe Mugabe DNA show. Vana vese kuvene vavo, ikodzero yemwana kuziva dzinza rake. Mwana wane rudo rwababa, kana vane kushushikana mwana, nyangwe zviome achamira nani, nyangwe zvireme achamira nani, achaziva zveropa rake ndiani, mwana kuna baba, mwana kumuridzi. Alright. Sanda mazoona kuti voice munoriziva. Right, vakunatsoziva munhu wavo manje wavari kutaura naye. Makatanga rini zvemumhanzi? Makazvitanga pa Tinashe Mugabe DNA show here kana kuti manga matozvitanga kare? Ndanga ndatozvitanga kare. Alright. But apa nguva taingonyanya kuimba tisingarekodhi tichingoitawo zvimwe zvezve, but ndanga ndatanga kare. Alright. Muchirangarira kuti kuzorekodha makatanga gore ripi uye makatanga muri kupi? Ndakatanga kurekodha ndiri kuMasasa. Alright. Ndakarekodha imwe studio yanga ine ainzi Clof T ichinzi Stage 1, ndo yandakaitira first song yangu kuti ndini ndatangawo kuimba mustudio. Alright. Ko kuzosvika kwamakaitawo paDNA show kuti ndimi mutori nesong inoridzwa pashow yega yega, chii chakaitika? Makasangana sei naTinashe Mugabe? Ndo ma-first days ake paTilda Life. Alright. Saka ndakatoenda ndakanomutsvaga ndakati mukuru ka toda kuimbawo zvinhu izvi. Alright. Ndokwanisa kuti kusvitsawo message yacho kuvanhu through kuimba. Nekuti pandakanyanya kuteerera mashows aya zvinhu zvainyanya kundibata zvinhu zvakadai plus kuti chikuru waingoonawo vamwe munhu achinzi uyu azive kumusha kwawo, uyu aite sei. Pamwe pacho paichiita kana mafights amwe aya unoona kuti ari kukonzereswa nenyaya idzo. Saka zvinhu zvokuti ndikazvikangonyanya kundigara pamwoyo. Svika ndavatsvaga, then pandakavatsvaga ndobva vatiti aiwa project yacho, ndabva ndavapo, ndobva vanakirwa nayo, ndokutotanga kushanda kwatakaita kuma2018. 2018. Kuroti nanhasi muchiri kushanda mese? Tichiri kungoshanda tese. Alright. I understand kuti patime yachona show ndo payanga ichangotangawo. Imimiwo muchitanga kupindawo mune zvemumhanzi muchisapota show nemumhanzi. Muchatanga mune zvamaiwana here kana kuti yaingowa nyaya yekuimba, uye currently zvakamira sei? Tichitotanga taitowana zvanga zvitoripo izvo taitowana, waitoona kuti apa ndawana zvimwe zvisiri kuenderana, because uchitoita salevha rako by that time watonyatsonoti
ini ndakutobhenefita kuchinhu ichi because chinhu chekuti chinogona kunge chakadai chakaenda kana nevanhu vane mazita mamwe anga agara anhingirini but havana kuzvitarisa kuti munhu ane zita here kana kuti haana, tikangosumuka tese kubva pasi zvichitoenda zvakadaro. Alright, so imimi majoina company iyi basa renyu raingova rekurekodha music here chete kana kuti mune zvimwe zvamainge muchiita? Tine zvimwe zvataizongobatawo ma1 2 sevanhu vanga vakuita senge family but kwangu chaiko chaiko kwandainyanya kunge ndiri ndikoko kwekuti ndichitese ndigadzire music. Alright, so pamusic yamunogadzira mukoma Tinashe vanokupai mavara here kana kuti imimi mega munonyora sei? How do you compose kuti now we are coming out we have got this song? Is it inenge iri collective ideas here kana kuti ndimi mega munongorotswa muri kumba? Kana ndinotonyora ndega. Alright. Chandongoda kungoya kuno pamwe pacho unongoda kungonzwisisa zvimwe zvinhu zvekuti pamwe zvinenge zvichangotanga kubuda pachena kunzi pakuitwa futi test yachakati woda kunyatsonzwisisa nezvayo. Ndini ndinotanga kuda kunyanya kunzwisisa nezvayo because ndinenge da kuimplementa zvinhu izvozvo music yangu. So kuitira kuti zvinge zvinofamba. Alright, so far from 2018 just per DNA show manyora masongs mangani amakarekodha ende masongs azosvika pakurira atingati on pashow anenge ari mahit songs eyamanga muchiimba mangani? Masongs andaimba kubva ipapo anogona kunge akusvika kuma8. Alright. 8 masongs then nemamwe majingu but mafull song chaicho anosvika 8. Alright, so akazoita mahiti mangani? Vanhu vandoona vakanyanya kutambira itingi anogona kusvika zvekuma3-4 ikoko ndo andainyanya kuti aizvezvo vanhu vanyatsotambira kuti apa pane meseji rinyatsobata nyaya dzacho chaizvo. Alright. Okay. Zvichidaro besides padNA show mune mamwe here masongs amunonyora imimi amunoimba amunoti aiwa these songs even kushow ndinogona kuenda nemasongs avo? Masongs ndine hope. Seipapa pandakatarisira kuda kubudisa masongs akatoti one day atagadzira maprojects apera. Ndine hope chaivo. Saka pachannel pangu vari kuenda vanogona kuona pane one video but one video rororo rakazita one just because imwe account yacho takaibvisa because of poor quality. Pane mamwe mastudio amwe ataisoita tichienda wanga ane quality dzimwe dzekuti taingodzidzira waitoona kuti ava nemumwe wangu tiri kudzidzira semunhu anga achangosumuka waisasarudza kuti uku kune quality here kana kuti hakuna, unenge uchingoenda chainakidza pandiri panguva yacho inyaya yengoti ndaimba chimwe not kuti ndaizonyanya kutsvaga zvequality semunhu anga ainyanyofarira kuimba still. Saka mamwe acho aizouploadwa but wauploada wanyatsoona kuti zvinhu zvandiri kuuploada izvo hazisi kunyatsobuda zvakanaka. Alright, so channel yenyu inonzi chii kuitira kuti pane vamwe vanhu vanogona kuda kutombonoteerera nekunokufollowai channel yenyu? Are you on Facebook? Page renyu rinonzi chii? IG account nekuX yainzi Twitter, are you there again? Tokubata sei TikTok kweso? Ingave Facebook ingori Emrani Music, YouTube ingori Emrani Music, Instagram ingori Emrani Music, even kunana TikTok ingori Emrani Music. Ndongoshandisa Emrani Music. Alright. So zvakadaro mune mamwe artist here amamboshanda nawo amunoti aiwa ini ndakamboita makolabho naningi kana kuti mamasongs amunototi song yaya vanhu vanoiziva but inini ndakafeature pasong yaya havandisi? Pamakolabho so far pazvinhu zvandati ndabudisa papasina makolabho anga ingori inini ndega. Alright. Saka kureva kuti muri kungopusha muri mega when it comes to music? Unogona kuzoshuvirawo kuzoda kuzoimba nevamwe maartist but so far pamaprojects andinawo nekuwanda kwaakaita aneni ndiri ndega. Alright. But tiri papo zvakare mune mamwe maartist sezvamataura kuti unogona kuzoda kubata nevamwe, ndevapi maartist amunoti dai ndaigona kuzoita link up nawo ndingada kuzoimba naningi nechikonzero chekuti music yake yakadai?
Inini hangu munhu wese anongori nemeseji imwe isingazonyanya kuafecta vanhu stereki ndinoimba naye. Ndinoafecta in a positive way. Wese anongoimba zvinongoninga ndinoimba naye. Saka handingati ndine exactly yokuti ava ndonyatsoti ava ndoda but pamoyo penyu munaye wamune muchiti alright. Uzori naye anokuinspire iyeye ndiye anenge ari chaiye. Ndiani? Sometimes you never know. Maybe anotoriona video rinoe akatokubatai kutoti achiuya timboita one collab. Inini munhu wandinoteerera anoziva kuti music ine madays. Unoita musi unombonakidzwa neiye wonakidzwa neiye, but munhu wekuti ndinoteerera achindinakidza mazuva ese ndiJapraise. NdiJP. Alright, zvekuti JP akakubatai izvezvi kana kuti imimi mungatoda kuzama kuita reach out to him kuti paita song that is kana mane song yamanyora yamuri kuona kuti apa mukuru ngambopinda. Aiwa ipapo ndokwanisa kudaro. Anditi? Alright. Future yemusic yenyu muri kuiona yakamira sei? Besides working with of course Tinashe Mugabe neDNA show, future yemusic yenyu mimi sedunga munhu muri kuona zvakamira sei? Alright, inini music ndikutoona ichienda kumberi, especially wakawana support kubva kumafans, because ndo vanhu vakakosha kuti career irambe ichienda kumberi, and ndo vanhu vanokwanisa kuita kuti uende kumberi. Saka kukura uko kwazvinenge zvichiita vanhu vachisapota zvinoita kuti zvinhu zvako zviende kumberi, but inini ndakazvimirira nemashandiro andiri kuita so far kutarisira kuti chinhu chitosvika parimwe level riri pamusoro. Alright. Aiwa tinotenda. Varipo vamwe ameno mune mukana here wekuti kuma birthday party, kuma wedding munokwanisa kuinvitiwa kana kuti hamukwanise kuenda, kana muchikwanisika kuinvitiwa kuma birthday party, kuma funeral vamwe vanoda kuimbirwa, munobatsika sei? Ini vakadondibata phone number dzangu dzinoti 0714 023 121 0714 023 121. Alright. Handina kwandoramba kuimba. Munoimba chero kana kuchechi. Nene musician akatosaridza kuti zvekuimba izvi ndozvida. Saka pese panoimbwa vakangondida vanongondibata ipapo. Alright, projects ari kuuya. Mune here zvimwe zvamuri kutigadzira Christmas yauya itoziva kuti towanzoda kujamba maspika? Takatogadzira chirumba chiri kuuya. Alright. Saka chiri kubuda zvarini uye chine mavideos here? Chinenge chine video. Alright. Isingle tombobuditsa ari masingle, but nekuwanda kukaita maprojects ayo ava vachawana maalbum. Alright. Alright, vamwe takasichimboona, ndoda kuti ndikudzei chokwadi, takasichiona vamwe vachinoshanda uku, mubvunzo wandaifanira ndaubvunza kare, but takamboona vamwe vachishanda nevanhu vari influential, vachishanda mumakambani mahombe seamaoshandira, then vobva vanzi havatenderwe kuenda kunoshanda nevamwe kana kuti kurekodha zvisinei necontract yavanenge vainayo. I understand kuti mune contract nekambani yamunoshandira yeDNA show. Imimi munotenderwawo here, uye mukuru Tinashe Mugabe vanenge vachitowo kudii, munobvumirwa here kuenda kunoshanda? Because takambonzwa nyaya dzaingosekeleta mazuva akapera kuti imimi munenge mune kutsikirwa kwamune muchiitwa, especially panyaya dzekuimba, kuti munongonzi munongofokasa neDNA. Inini ndingatoti tine kakutsikirirwa. Isusu panapa ndingangoti kwese kwatoda kunoimba ndinoita sei? Ndinoimba. Hapana kana kumboudzwa kunzi hazvina zvimutemo zvekudai, just because vanhu vakutoti vanotodawo kuti inini wacho nditosvikawo parimwe level, saka vanotozvisapota. Even vakaenda pavidhio racho riri paYouTube so far takaploada resong inonzi Usaende, vanonowana ipapo itori powered by Tinashe Mugabe. Saka ndiye munhu anotobuditsa mari dzemaprojects, ndiye futi anotondigaidha kundiudza kuti aiwa iwewe ita kuti udai so, ita kuti udai so, because iye atone level rimwe rekuunderstanda industry kutodarika inini, because inini ndisati ndanyanya kupinda
panyaya dzacho, but iye akutonzwisisa kuti zvinofamba sei, saka ndiye munhu anotondikaita iye ndikona kuti zvofamba sei. Even kana maprojects ese anotaura kuti taakuda kuti achingwanika achisvika kuvanhu ese vanenge vari behind zvinhu zvese izvozvo. Aiwa, ndofunga zvabva zvajeka kuti mukuru is so supportive when it comes to your career as an individual. Aiwa, thank you so much mukoma nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinotaura nekumhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda mukoma. Mazvita, aiwa, tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Let's go and follow him on all his social media handles. Let's support him pabasa ari kuita kuitira kuti basa ravo ringe rinoenda mberi. We can find him on IG, we can find him on X, formerly known as Twitter. We can find him on TikTok, also on YouTube, kuitira kuti basa ravo ringe rinopfuurira mberi. From Uncle Saint mukoma Imran, amen, mogona kuvharisa nekasongo. Right. Yes, sir. Ndoda kuvharisa nesongo imwe yekuti vanhu vanongofunga kuti pamwe anoimba zvema-DNA ka, saka ndotovharisawo nesongo isina chekuita nema-DNA. Song iyi itori nevhidhiyo ende ndo iri paYouTube. Akanditadzira yaipera ndamuti sori, kumutya semwana wagodobori, asi lavha isife ipapo ndachema, ndashaya umwe wandichatema, kuchema ndaichema ndaisada kuti ndisiyane newe, mwoyo waitsimba zvairema ndisiyane newe, ndichiti usaende, misodzi chingobuda usaende, ndichingochema, ndichiti usaende, misodzi chingobuda usaende, ndichingochema, chandaichemera mwoyo wangu, woita chiname kune zvisiri zvangu, zvaifadza meso zorwadza mwoyo wangu, ndochema pakasikwa sei, vekwangu vondisimbisa, zvisiye achauya, achauya, kuna Mwari ndonamata, kukumbira achauya, achauya, mwoyo bvuma, mwoyo wangu bvuma, achauya, achauya, izvi ndakuda kukanganwa, tomirira achauya. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. And follow. Let's share and like this video. Much love.